Last time pataita registration ndakanga makuudzai nezveemail inozosendwa kuGmail kwenyu kana kuemail address kwenyu. Saka mimi munofanira kuitarisa email yenyu munocheka like apa pandasenderwa this email yakanzi welcome to hotforex. Inenge ine madetails, malogin details enyu ekumy hotforex account. Saka munofanira kumachengetedza because ndio amuchange muchizoshandisa pakuloga into my hotforex, and anofanira kunge achigara imo pari safe pekuti hapana munhu anokwanisa kunge achizomaona, anenge ane access kwaari anokwanisa kuita withdrawals kana kuita anything chinokanganisira mari dzenyu. So this account madetails aya ndeaya, but sezvo iri demo account handinge nchizinge nchiuser, that's why ndiri kuratidzai madetails achona. So after this takuenda kunocreate demo account. Iyi yatiri kuti demo account demo trading account yatinenge tichitrader tichishandisa mari yefake yavanenge vakatisira iyo. So regai ndikuratidzai kuti munoicreata sei. Munoscrolla down after maloga in to my hotforex kwenyu, munoscrolla down kuzasi moenda pakanzi open demo account. Wasvika ipapo then scrolla down kuzasi moenda pakanzi demo account type, wochoose demo hotforex. Then amount, it's best kuchoose 5,000 because ukaisa 100,000 imari yakawandisa zvokuti most of us hatingakwanisi kunge tichiinvesta tichishandisa that amount yemari. At least 5,000 inonzwisisika because most of us ndio yatichange tichizenge tichishandisa. So uklika kwanzi by checking this box, then you click submit. Izvore watoto watova nedemo account yako yekutradesa nayo. Apa unofanira kuchengetedza these details kuti asarasike because ndo achange achishandiswa for login in kutrading account yedemo, but anenge atosendwa kuemail kwako futi. So unodzokera kuemail unomacheka kuti ariko here, then ukamaona ariko hazvisina hazvo basa kuva nethis page. Apa tatocreata demo account yedu apa. So next lesson yedu tetakuratidza maways ekudownloada my MetaTrader 4 inova 2 yatichange tichishandisa for trading. Thank you.